Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Mudzimai wangu iye ane makore 34 years ekuberekwa. Mukoma, ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichizondibatsirawo. So this is what happened between me and my wife. It is just that apo paakatumidzira voice note akangoita for one view only, zvekuti mungadai makwanisa kunzwawo nyaya yacho so that you can believe me. Before she had sent me that voice note the previous night, takati takatogara zvedu, so we had an argument. Ndikati, iwe, why is it you just enjoy kungoona mamwe mamovie anotyisa emazombi, vanhu vachiganana vachiita scene, people being killed left, right and center, and she can repeat the same scene iya yekuti as a normal human being inenge itori a particular scene in a movie whereby it is so hard to watch because of the blood and the killing that will be taking place. Saka akabva achizotsamwa akati, you are not a fun person. Dai wanga uri a fun person which enjoy yawo zvandino enjoy. Ndikati, what type of a human being are you? You enjoy watching people killing each other in movies. I am a man. I am the one who is supposed to force you to watch those type of movies. Kana iri se TikTok yake sezvamunongoziva kuti iyo TikTok pachezvayo zvaunotsvaka ndo zvainenge ichingokurakidza. Pane mamwe mavideos ekuti anenge achityisa vanhu vachiita maaccidents, vachivhunika makumbo, vachiita sei. That is what she will be watching constantly. Fine, the next morning ndakaenda hangu kubasa. Ndava kubasa ndo paakanditumidzira this voice note. It shocked the hell out of me. So I'm trying to be brief here. Akanditi, inini I think kuti I am a serial killer. I really love my wife. She is so cute and beautiful. But zvinhu zvaakataura pa voice note iroro, I am so scared mukoma. I am now sleeping with one eye open because pa voice note iroro raakanditumidzira rakandivhundutsa. Akabva anditi, babe, pandakatanga kugara newe ndaitotaimira paya kana wavata dzimwe nguva ndaizotozvidzora mushure mekunge ndatora pilo ndava kutoda kutokuuraya, kana kuti ndaienda kusink ndobva ndatora banga, then I will pretend that I am coming for you, hunting you as if I am a serial killer. Ndokubva atanga kuseka. Hanzi like what happens muma horror movies, and I would have turned all the lights off searching for you in the dark. This gave me a lot of thrill. And ichokwadi mukoma, ndaizotovhunduka pakati peusiku, mudzimai wangu ava pamusoro pangu, ava kutoita bonde neni, zviya zvekuti ndaizotonzwa ndava kuhope kuti there is something that is going on. Saka hanzi ndo zvainge zvichitondinakidza izvo zvokuti after hunting for you then I sleep with you. Mukomanashi, ndakapererwa. So ndava nemazuva kubva zvandakanzwa voice note iroro. Right now I am here and I just need your piece of advice. Just tell me kuti what the hell is this? What is the meaning of this? Iye ari kuti it is harmless fun. Is there such a thing as harmless fun? Munhu achizviti iye is a serial killer. When you post my story, tell me. I'll be following you through in the comment section. I really need your help. Should I continue to stay with such a woman? I really love her with all of my heart. She is the most cutest woman that you can ever find out of Zim. But dambudziko ndiroro, ndrukuda help. Please mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndisevise, I'll be following through faithfully like I do always in the comment section. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hazvisi normal. Munhu uyu kauyu ameno maybe anenge atori ne a mental health problem, because munhu anotora banga then obva adzima malights ose otouya nebanga riya kwava kuita sekunge ari kukubaya. Yo, pakaipa. How was she going to explain herself kana kwanguri kunzi maizonguka rukamamuka mobva maona munhu akakubatirai banga?
hameno kuti tingavabatsirawo sei mukoma vedu ava. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma, ndinoda kureurura kuti ndakagadzirawo baba vangu ndokubva ndachizotanga kurara navo. I really do not know what had gotten over me because ndaisirara navo kuhope sezvo ndakatemererwawo nyora nagogo amainya kubereka baba pandainge ndichiri mwana mudiki. I then started getting attracted kuna baba vangu since ndainge ndagara ndichitongorara navo kuhope. Ndaitomuka pakati pahwo usiku ndotobuda mumba, but in the spirit ndaitosiya mutumbi wangu ndobva ndaenda kubedroom kwavo namama, ndobva ndatotanga kutorara nababa ivo vachihevha mawet dreams. Ndaingozvipfekedza fesi yamama kana kuti fesi yeumwe mukadzi wavanenge vangosangana naye masikati paya, so that he won't suspect kuti izvi ndo zvandainge ndichiita. Asi nekufamba kwenguva manje pandakazotangawo kuziva kuti chii chinonzi munhurume, ndipo pandakabva ndachizotanga kurara navo live and direct. Nerimwe zuva mukoma ndainge ndatoroorwa ipapo, ndakadzokera zvangu kumba ndichida kunoona mudhara, ndikabva ndasvika vakagara zvavo panze vachinwa doro ravo. Vakabva vati mwanangu wauya. Vakabva vati mira ndinokutorera drink, sit here. Baba vakazoti vapinda mumba ndokubva ndachizotora handbag, because muhandbag ndinogara ndine mishonga yakasiyana siyana. Ndikabva ndangomwa yawo mushonga mudoro rababa. Vakati vapedza kunwa doro rerya vakangonditarisa ka1 ndobva vatanga kusekerera zvavo. Ndakabva ndatarisa patrousers ravo ndikatoona kutoti sikarudzi yavo yainge yatosimuka. Ndikavabata vakabva vanditi ko uri kuitei mwanangu? Ndikati nditeverei. Ndobva tapinda mumba tikanovharirana tikarara tose. Komanashe, I felt so much pain after doing that to my own father, my own biological father. I used him. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai, ndine makore 55. I was once married to a pastor. Soon after my husband had passed away, I then resigned. Ndikangoti ndakazongosiyana nazvo zvekunamata because ndainge ndaneta nekuramba ndichingonyepera vanhu tichizviita sekunge vanhu vanoziva Mwari tisina kana chatinomboziva. So murume wangu akandibudirawo pachena mushure mekunge andiroora kuti iye ainge akaromba, but akati akarombesewawo nevamwe pastor avo vakamboya kuzoparidza paainge achiri kuBible school. Inini kufundisi handina kuita wekuenderawo kuchikoro, ndakazoita mufundisi by marriage. So pagore paitoitika rufu muchechi, not like pasangano yatainge tichitungamirira chete, asi muchechi in general. Handizivi kuti ivo baba vaizozvifambisa sei, but taizongokaruka mubedroom medu matova nendiro. Ndiro iyi inenge iri yemuti ine chimukuyo mukati. Aibva ati mukadzi wangu uya pano, uya tinge tichidya. Mukomanashi taidya nyama iyoyo, asi ndaizomuka ndakafufutirwa. Waizoti kana waswera uchidzoa kudaro zvinonhuhwa, iye anenge achingokukurudzira kuti usambosema kane, nakidzwa nazvo ndokuti tinge tichikwanisa kuita mari. Saka taiti kana taswera tichidzoa zvinonhuhwa kudaro, usiku taizotanga kutorutsa mari. Mukomanashi, zvairwadza kurutsa mari, asi aigara achingondiudza kuti ndo zvinotipa mari mukadzi wangu, ko tingagoita sei? So baba vakazoti vafa, ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichisiyana nazvo zvechechi izvi, because seni zvangu zvandiramba, because I know and I knew kuti my husband, he was not a man of God sezvavainge vachifungidzira vamwe vemuchechi.
kunyange paakafa vanhu vakachema chaizvo, akati aiwa vaenda zvavo kuna Mwari wavo. Ndaingotsikitsira hangu ndoti dai maiziva kuti murume uyu akakudyiraiwo vana, hama dzenyu varume, vakadzi venyu, hamaimbova pano dai maiziva. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mama mucomment section. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi pakafa murume wangu vanhu vachichema, ndaingovatarisa, ndobva ndatarisa zvangu pasi, ndobva ndati dai maiziva kuti murume wangu ndiye aikudyirai vana, varume, vakadzi venyu, you were not going to be here. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma tatambudzika. Dai vanga vasiri sekuru vamwe vekuMalawi avo vatakazosangana navo pamaYouTube apa vakazomboya kumba. Hameno kuti tingadai tiripi. You can just picture this. Munhu otora madhorofia kana bhaketi rose rinenge rakazara nemadhorofia obva achizotanga kupukutira madhorofia iwawo pauri. You can just imagine mukoma nashi. So izvozvo ndo zvatainge tichiitwa nechipoko chamaid wedu. Maid uyu takamuchekeresa mukoma nashi panguva iyoyo apo paakatanga kutishandira. Takangoshandisawo advantage yekuti sezvo ari nherera, munhu uyu tatowana mukana wekuti tinge tichiita mari. Ndakachekeresa maid wangu, but mushure mekunge avigwa mwana uyu, makuseni acho takazomuka tichiona chipoko chake. Chipoko chake chakabika breakfast nelunch, chikabva chasiya chanyora tsamba iyoyo mukoma nashi yakabvira yega chipepa ichocho chigoti chobvira moto. Apa tikanzwa izwi remunhu ainge achiverenga, akati muchanya chete muchazviona ende muchandiziva kuti ndini ani. Mungauraya inini kuda kuita nene mari. Takabva tamutuka sezvatainge takadzidziswa nen'anga yakatiromba. Zvipoko zvine simba. Mukoma nashi takararama kwemakore nemakore tichingodya zvedu mari tichinakidzwa. Zvino nguva yakazoti yakwana, because musikana uyu mweya wake wainge wava kufanira kuti uchizorodzwa. Tikati angambozorodzwezve, handiti mushandi wedu. Takadzokera kuya then sekuru ava vakati vachida kuzama kutaurirana naye, vagoti vonzi bhagu, vakarohwa ndare. Takatarira kudai nemhepo yatainge tisingambooni. Kubva ipapo vakabva vazova paralyzed, vachingonzi vanofanira kuti vange vachienda kuMozambique. Vari munzira kuenda kuMozambique mukoma, motikari yavo ikabva yafa, vakadzoswa kumba. Ndiye Sarai. Tikabva tangosarawo tavanherera spiritual, tisisina ainge achikwanisa kutibetsera. Takambozamawo kuti tinge tichienda kumapastors, but zvatainge tava kuudzwa ikoko takatongoona kutoti apa ndo dzinonzi nhema dzoga dzoga. So takabva tachizobetserwa manje nen'anga iyi inowanikwa pamaYouTube yekuMalawi, but tainge tanzwa mukoma. Waitoziva kutoti haiko zvino zvinguva iyaya yekuti tinge tichikwenya yakwana. Kana vana vaitoseka kuti nguva yekukwenya magitare mama yakwana, because waingonzwa rimwe zimhepo raingovhuvhuta. Right, kana ravhuvhuta kudaro 2 minutes then munenge mava kutonzwa kuvaviwa. Uchazonzwa kuti panapa ndiri kuvaviwa. Taikwenya musha wose kubva kuna baba, inini wacho nevana, tichiita kuridza magitare chaiwo, ingori kwenya chete usiku hwose. Hakuna kana airara. Mukoma taita maallergic reaction. Chikambani chiya chimwe chinonzi Allergex takachiitisa mari, because ndine munin'ina wangu uyo ari kuSouth Africa aita kutenga mabox nemabox emapiritsi iwawo, achitofungidzira kuti sisi vainge vachiita zvekuhasela vachitengesa mapiritsi acho iwawo ema-allergy. Izvo kwani taita ekudungira mukoma. Zviya zvekunzi overdose yemapiritsi inouraya, hakuna zvakadaro. Waita kunwa chibhokisi chose, wainzwa sekunge senani. Mhepo iya yaitika vhuvhuta zvekare. Kana ndiri seni nekuteta kwandinoita, ngaibva ndatanga kuchema. Ukuwo
Novha atanga kupopota achiti ndakakuudza kuti munhu uyu ngatisiyanei naye titsvake umwe munhu, asi iwe ukati yei hapana pandingambouraya vana vangu, iye uyu mutorwa ndiye watava kufanira kutoti tinge tichichekeresa. Maiwe kani waizoti kana wotanga kukwenya wava kuvaviwa, takachiona, asi pari zvino zvinenge senani because sekuru ava vepaYouTube vakauya pamba ndokubva vazogadzira nenzira dzavo dzavakagadzira nadzo. Kuvaviwa tinovaviwa but not too much manje. Unongonzwawo kungovaviwa zvokuti kana ukakwenya unobva wazonzwa kakutonhorera. So vane umwe mushonga wavakasiya vatizora, vakabva vati mushonga uyu iye paanouya achikuzodzai, angava ari madhorofia kana kuti hurungudo idzodzo dzaanenge auya ainadzo kuti munge muchikaura, mushonga uyu unenge uchiti apo paanenge azora iwo unobva wafamba wobva waenda ipapo unokutonhodza ganda rako so that usazovaviwa. Asi hii mukomanashe vari kumbozama kumira nesu asi mahwane chaiwo hapatomborina kumira zvakanaka. We are still trusting in him and hoping kuti by the grace of the Lord sekuru ava vachatibetsera kusvika vazotiwanirawo zambuko. Uyu musikana toda kuti kana zvikangoita chete tobva tamuzorodza. Sekuru ava vakati vachatsvaka nzira dzekuti vachakamura, kana vamukamura anoramba achitishandira but mune zvakanaka, not kuti anenge achitishandira akazara neshungu dzekuda kutikaurisa. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pacho pamunozopinza vana by the grace of God ka I don't think kuti it is necessary, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Salvation Prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all my sins. Please forgive me. I didn't know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary, so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to serve you forever and ever. In the name of Jesus, Amen.